Vana Vepa Ruoko RwaMwari Children Trust kuMount Upden muguta reHarare vakatizivisa zvavanoshuva kuti vazoitawo kana vachinge vakura pane ramangwana ravo, asi zvinogona kuitika badzi kana tichinge tamira navo, kana tichinge tavarangarira, tichinge takwanisa kunge tiri tinoita kuti zviroto zvavo izvi zvinge zvinozadzikiswa. Ndinonzi Lucia Hassan, ndine 11 years. Madam wangu ndi Madam Gandasha. Chikoro chedu chinonzi Alpha Bricks Primary School. Ndofarira kuita pilot kana ndakura. Thank you. Ndi muri Zimbabwe. Ini ndinonzi Chelsea Rusere. Ndine makore 13. Ndinodzidziswa naSezimbeyo. Ndinofarira kala nemetsi. Ndoda kuita be a soldier. Ndoda kuchengetawo nyika yedu. Thank you. My name is Tian Tutawira. I am girl. I'm 6 years old now. I live in Mandabde. My teacher is Madam Goa. Kananda Kuranda Dakuita. Thank you. Makadi muri Zimbabwe. Ini ndonzi Kelvin Kamwasa. Kana teacher wangu ndi Search Kuna. Kana ndakura ndoda kuita detective. Thank you.